icho kwadi muri Zimbabwe kandikore vamukoma kepani chitiso hatina kubatira vanetera venational FM chete takabatira vana vepasi rese. Yes. Haiwa chimuti vakabata ndiro zote ngakati vekuyeracho rega ndikoti muri Zimbabwe zvandakabata pazuva ranhasi ndine nyaya dzandinadzo mukoma KB achimuti nyaya yandiri kupinda nayo baba mukoma KB ndepachiredzi paka chiredzi Beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down, oh, beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down, yemeni ho. Varohia vana piro mumba iwe chiredzi icho kwadi muri Zimbabwe ndapindira makati nzvimbo yepachiredzi rega ndirive muri Zimbabwe kana chichitaura nyaya idzo wangu ndiri kushivedzera kuti chiredzi but kukaroi kana kune nyaya yakafanana nayo batsirikai kugokwe kana kune nyaya yakafanana nayo batsirikai mbari majubeki kana kune nyaya yakafanana nayo batsirikai kana muri ku Epworth kana muri muri Zimbabwe kana kunze kwenyika kwapakabada chimuti hasina basa kuti muri ku heaven pese pamuri ipapo kana nyaya yengapfenyiro ndekuti pazvasvika kana uchibatsira ngazvibatsire kana uchigona kubatsira chasei batsira nyaya yakatika nekuti kune murume akaroora mukadzi aroora mukadzi ndokugara nemukadzi wake wakabvisira mari nokuroora ndokubva aita vana 2 ndokubata mukadzi nechikomba mumba make pamubhedha make iye achibva kubasa aisenza kuti sayengo red-handed amai vabatwa amai vakakwanisa kuti iyo hapana chandinosora kana kuvhunduka kumurume wangu ndabatwa vehukama vabereki vemukadzi vakaziviswa vakati mwana watinyadzisa murume ita zvaunoda ndiwabata munhu wako ende chatinoziva nechekuti kubva kumabhaibheri chaiko chinorambirwa mukadzi akusi kuroya asi kana mukadzi achikwanisa kubuda mumba achiita varume vakawanda une kodzero yekuita zvaunoda ndokubva aramba kupa mukadzi gupuro zviri pamutemo asi vaishevedzera vachiti apa mugupuro munhu ndiye mukadzi chikonzero ndiaenda kunotsvaga mumwe murume iye animwe murume baba pati mukadzi akabva aenda mukadzi uyu murume akabva asara ndokutsvaga mumwe mukadzi paakatsvaga mumwe mukadzi vakatanga kugara ndokubva kuti mwana 1 mukadzi uyu iko zvino dzange dzave 7 years arambwa aenda paakarambwa akaenda akanororwa nemumwe murume ndokuti mwana 1 kuno kumurume asara aroora ndokuita mwana 1 right murume uine mukadzi vane vana vese vekutanga vanai anditi pakutanga vakarambana murume akasara akaroora mukadzi akanororwa ivo vakaita vana 2 vari vese murume paakaroora paakasara akaita mukadzi 1 iko zvinozvangane mwana chi 1 mukadzi kwakanororwa ndokuti mwana chi mwana 1 but vari 2 mune mwari kwake vane vana vangari 2 mukadzi ari kuti kumurume wake kunyangwe takasiyana vana ndevako unofanira kuvaita sei kuvachengeta mukadzi kwakuita kukwira kuenda kunogara murume muchiredzi mese asi mune mwari kwachifi wake mukadzi achibva aenda kumba kwemurume ex wake asi aine murume wake aenda ikoko ainoshevedza murume uyu ainomufonera ari kutownship kuti ndasvika ndausitora mari yemwana ndakambotaura nyaya yakafanana naiyi last week ndizvozvo murume wobva aenda murume aiti breni dzake mukadzi wandinaye akandiona ndichimira nemunhu wakanga ndinaye ndinogona kuparadza musha wangu for sure murume uyu anoti iye mukadzi uyu handichamudi ende ndakamusiya uyezve ndinotya kuti kana kanditi zvakati zvevana ndikakanganisa anogona kundiitira zvimwe zvinhu kuti kanganisa imba yangu saka aita kadaniwo anoenda unosiya zvinhu obva adzoka kaka chi3 kandiri kutaura kazokonzera kuti nyaya yepa nepfenyuro iyi kake chi3 kubudikidza nyaya yavakazonzwa uya kuti tiri kugarira nyaya musha unoparara rega tiendewo ipapo pachimuti ipapo kake chi3 ashevedzwa achibva aenda wanike murume wake atori mumoto yemabhuriro wake ndokwaari dhuma akamira nemurume uyoyo vari kugamuchidzana zvavari kugamuchidzana ex wake ende murume uyu aitoziva kuti uyu ndiye ex
womkazi wangu ku maisabyo murukiti njeno wamina iwe hazili babe wana wakwera inda kusia kumba wamanduza ulikwenda kupi no inini kumba kwa ngashede si ansha kudaya mai andi gari n'umukazi na barume bangane babiri muri kucheuka kemi muri tuka kumashure makango yesu nyikwa ndiri but kune moyo indi kupi ndi uko inini uyaye kumba butere sensenyi ais andi chada ndaifunga kuti muri mukazi wangu ndikukuda kuti mnemwe makasiyana naye yesu amuna kusiyana muri kuninzenga kukwira kombi kuuya kuri zvisingasivi kotombo tiwasvika kuri kwaita accident wafira kuno ndoita sei nini kwakundiudzawo ndazoramba hangu wasoita sei wataura andichada tora vana vako munogara nemurume wako heisi mukadzi arambwa ainyatora zvinhu zvake aenda kumba kwavo mukadzi uyu kwakuchitora mabhegi ake ndokuenda kunogara pagedhi remurume wokutanga uyoyo amurambisa zvikanzi shamari nini panapa pana kwandiri kuenda ndarambwa nekuda kwako unotozviziyewe ndakasangana nemurume wangu ndakamira newe ende kubva zvonamira newe katatu handina kana chivi newe chandakaita ende hauna zvovaratidza kuchisuruda nezvangu asi ndakatakamira uchindigamishiza zvinhu yatoveri shuviro yangu kuti iwewe ubatsire murume wandinaye dzimwe dzenguva unozofungira kuti anochengeta vana vangu ega saka ndauya ndouraya musha wangu adzoka zvakare kuya kwekutanga kuya mukoma KB murume uyu mukadzi uyu akarara mukicheni akatorama kubuda mumba mukadzi wepo chaiche akati naye shemani kwewe wakushedza mukadzi wako zvakare kuti adzoke panapa kwakambomudzingire kana waimuda zvakukwenzera noisi pamba vakazama kuda kuti munhu abude masabhuku kushevedzwa akati panapa ndibve mubvunze kuti sei ndadzoka panapa nditori nemurume wangu ine ndakatakamira naye ndosaka ndakadzingwa ndausura mari vana saka noenda kupi ndadzingiro ye ndodzoka panapa mukadzi achibva arara pamba arara pamba mukoma KB akarara mukicheni arara mukicheni murume ndikurara kubedroom nemukadzi wake mangwana kuseni mukoma KB vakapedza noise kuma 11 mukadzi achiramba kuenda vamwe vaizama kuya veukama vakati chirege ari tozotaura nyaya mangwana kokaedza nokuti munhu atinei panapa mukadzi wemunhu uyu murume uchati kuna kusvika panapa zvoda achiti mukadzi wangu ari kuitei panapa tinozoigona here zvako amuri chimufonera muridzi wemukadzi chaichei kuti isu mukadzi takasiyana naye but tamuona weya kunuko muri kuzviziva kuti mukadzi uyu ari kupi ari kunuko mangwana makuseni mukoma KB vasati vamuka murume ari kuona mukadzi wake wakarara naye mubedroom chachando pamubhedha afa afira kuhope ari kuti iye hapana mukadzi paakambomboka zvotatora poison onda sei takatora richitakura kusvika tabatwa nehope tichi ndiyo inonzi muyedzo ishi wazvionera mudzimai wangu kuti mukadzi uyu handakana zvandakamboita naika onda sei but hona abva mukamuka kafa hei murume ada kutaura shoko kuvabereki ndobva afona kuhama dzemukadzi kuti ndozvaitika kunuko kune muzukuru ariko ikoko anoshanda nemumwe munhu anobatsira ari muharare zvikanzi mati kudii zvikanzi afa zvikanzizvo hapana here munhu akarara pamba penyu asiriwe pamba penyu ipapo zvikanzi aripo zvikanzi asabudegeti ngaramba aripo ipapo ngaramba ari papi aripo ipapo ndobva vaenda mukoma KB ndobva vanosvika ipapo zvikanzi right ende vakanzi kana paine munhu hongu kunyange paine nyaya gedhe renyu pasapinde nekubuda vasabuda vanhu kusvikira tasvika vanhu vari mukati ngavaramba vari mukati izvo zvekutaura kwandiri kuita kunoko kana kune vamwe vanhu vekubva kunze kweyadhi vapinda imomo vachida kunzwa nyaya yenyu ngavaramba varimo kana pane vasati vapinda vasapinde kutaura kwandiri kuita nemizvo sepane zvandakuita hapana munhu achafanira kubuda muyadhi ngavaramba vari muyadhi vanhu vari kubva muharare vari kuenda kuchiredzi mukoma KB apo afona kuma6 kusenika posi afunga kuti munhu achamuka amunzwa kuma5 kuti munhu ana kuya mwina musho svikanzi arambe varimomo vachibva vakwira vanhu kuenda vanhu vakanosvika kuma4 manheru mumwe munhu okunext yard angaendawo achiti anzwa kuti chichiri kuitika akasora imomo mapurisa vanga vasina kuziviswa asati vaziviswa vasvika pezvikanzi munhu asabuda ivo vafunga kuti tisazivisa mapurisa inyaya yekuti munhu yepaari kuuya uyu anogona kumutsa munhu okay asi shoko rakakuritira ndekuti hapana here munhu arara muyadhi imomo asiriwemo zvikanzi arimo ndobva asvika zvikanzi right
mina apa kusanganisira uya abva kuyati kwake akapindawo muchirongo chodo ngati uya tipopo vana ngemurume baba nikamwana kadiki kese kanzi pinda mkiwo vapinda mkiwo zvikanzi naiye mukadzi uya mashi wekurara pamba apa abva unze ipapo zvikanzi munhu wese budisa chiri muhomwe mako apana ari kuisa maoko muhomwe but munhu wese budisa chiri muhomwe mako mukoma KB vanhu vakabudisa zvinhu zvanga vainazvo tasvika pamukadzi uyoyo ari kubudisa chipepa munoziva here masaga aya ekuti kumusha kune mafiriji ezvigubhu ekuti munogona kutora chigubhu mochimonera mochisonerera saga kunze mochidira mvura achikasiri kutonhora chinotonhodza mvura chijosaka chaichika taipi yemachira emasaga aya ndo yanga yakaiswa plastic paper mukati chisaga chechi chiri kunze manga mune mushonga dota nemhiripiri ndozvanga muri nechipepa chakanyorwa izvo chipepa ichi chakatonyorwa zita remukadzi ari apa first nemukana takaiona kupi hapana kaziva ndobvanzi munhu wese budisa zviri mumwe wochisa apa ndobva zvaiswa apa zvikanzi izvi ndozvakonzerezvo kufa kwemunhu zvikanzi nevabereki vemwana uyu no murume ndiwakonzera kufa kwemwana wedu ndokwaakuzoripota kumapurisa mapurisa kwako kutoka mutumbi ndovoendeswa kumochari mutumbi zvekuti ausati wavigwa uchiri kumochari so uya x paakabatwa nemhosva yekuti ndiye akakonzera rufu romudzimai uyu nyaya yafambiswa sei akamuregera akaenda kupi akazobuda achienda iye akabva kumba kuvabereki vake kumba kuvabereki kwaakazoroorwa kechitu achienda kumurume wake paakarambwa pakabvadzukira kuvabereki vake chaivo ndokwaari izvezvo asi vari kuti izvo kana kuri kunzi nyaya ichazobe kutaurwa torai kuti munozotaura nenyaya iyi mukadzi uyu achibva kumba kwavo nokuti nyaya yatiri kutaura panapa iyi yanyaya yeuroyi ine kutaura kumwe kusina zvinoonekwa vanhu mozofamba muona zvaitika sei but uyu mukadzi uyu akatofa but vabereki vemukadzi uyu manje vari kuti mukwasha ndiwakonzera kufa kwemwana wedu so kwamire kuti vapostmortem asi vane zvavataura inzwai munhu wezimbabwe vabereki vemukadzi vari kutaura kuti vari kuda mupedzi iwo 12 kuti vavige mwana wavo 12 idzi ndidze tikwanise kuviga tozochachana ya ichiredzi 07 parapeti yes paguva kana kwanzi zvese zvinofana kunge zvambo baba alale yes mabla paka mbare chemumbare chiri kuti kudini inzwa baba pati pakaitika nguva yakamboita kuti makristu vane nzvimbo yavari kunosangana mazuva apera aya vanhu vakatakurwa vachienda ikoko uyezve utungamiriri hwenyika vamwe vakatoenda ikoko makristu vakaungana okay vamwe vanhu vanga vari mukati mekubva pambari pamusika ndipo vanga vari kukwira vachienda kunzvimbo yekunamatira uku vari pambari pamusika vamwe mai ndokubva vabiwa mari inosvika $250 yakabiwa ndokutera kuchema mari yangu ndokungoita madzibaba vakanyuka vanga vari ipapo mamai vakabirwa vari kuenda kuchechi madzibaba vakanga varipo zvakare vakati sorry amai mabirwa zvenyu shuwa mabirwa vari kuenda futi kopi kuchechi kuya zvikanzi nhai mama ko muri kuchema nhasi magone kwaoka nhasi maita sei magone kwaoka munobira vamwe kemi mari iyi makaibai mari yamabirwa izvi makaibai ine mairi hongu izvi saka marwadziwa amai munomane mushoko kemi mune zvakati zviri mbhodhoro mvura yenyu mvura iyoyo yamakaisa mbhodhoro iyi ndiyo yamunoshandisa bira vamwe mari kemi ine mairi hongu izvi alright zvisinei pinda mbaziro ndichadzera baba wakapfeka zvakati vayo kuno baba vashinzwa asvika pazvikanzi madzibaba makasimbere madzibaba ivawo zvakare vari kuenda kuchechi amai vabirwa mari vari kuenda kuchechi madzibaba vari kuprofita vari kuenda kuchechi baba vakanoshevedzwa vari kuenda kuchechi
saka ndikukumbirawo kamubuditse mari ya mashava pano yamasenza pano tikukumbirawo mari ya mashava pano yamasenza pano ibuditse ndipo yabuditsa mukoma kevi yakakwana ndipo wapiwa za mari yao apa wanakwenda kubi kucheshi so mubvunzo wakanesa kuvanhu vakaunganidza vanhu varipo 3 vanhu akabirwa ari kuenda kuchechi angaba mari ari kuenda kuchechi aprofite vanhu vokuti zvibude izvi ari kuenda kuchechi neipapo chete Zimbabwe munoti kudi baba Isabel amai ava vagara vachipinda ire kereke kwavanga vachienda kunonamata vanotonamata vari kuenda kuchechi nevamwe baba vakazobatwa kuti ndivo vanga vaba vanopinda zvekare kereke iwe aiwa vari kuenda kuchechi kwakaungana machechi akaungana but kusangana kwavaita kusangana mubhazu kusangana pamusika but vese vana mana kereke imwe chete but muprofita akazobuda achiita zvinhu izvi anobva kubheshinafu ndokubheshinafu vamwe vanhu ndekuno kuharare alright asi vanhu ndekupi muprofita ndokubheshinafu amai vakatonzi ndo zvavanotoita havana kuramba zvokutoba mari ende mari iyo yakabirwa iyi yavakabirwa iyi zvekudaro hazviri kudaro vakatonzi maiba iyi baba Isabel mungadere kutaurira mhuri yeZimbabwe kuti gungano iri ranga riri remachechi api machechi ndingangoti chechi dzomweya chechi dzomweya 0713-938-538 0713-938-538 vanhu vanga vari pambari vachiona zvichiitika izvi vakati kudini ndo mashoko avo kuti ndaiva kumana saka tinotendeuka sei muprofita wezvekwadabuditsa zvinhu ari kuchechi munhu akabirwa mari asi ari kutonzi imba vhawo inobawo ikatenda ari kuchechi akazobaya kambenge yabiwa iyoyo ari kuchechi iwe wakamira pasaidi apo uri kuti ndodawo kuenda kuchechi hausati watendeuka 0713-938-538 0713-938-538 munoti kudiniko neicho chemumbare yebo isiphendukile okunomsoco ndiye kunyepa iyo it's a marketing strategy vanhu avo vanga vachizivana muteereri uyu atumira message right ndiri kuona nhamba dzakanzi dzangare baba Isabel hanzi ndinofunga kuti imapostori iyo ndiye kunyepa vanhu avo vanozivana it was a marketing strategy muteereri atumira message zvinogona kudaro mukoma kebi because matenderero acho nemukoma kebi anonetsa pakadaro ndo patinozotora isusu maprofita anga achita muprofita uyu taakumupindirawo isusu nokuti haakwanisi kuprofita zvakadaro achiprofita mukadzi yei chete anofanira kuprofita munhu wese kana uri mweya wamwari yes ndo patinoenda kunoprofitwawozve right agobuditsawo mabuditsiro aita zvipi izvo kana varipo mhuri yeZimbabwe sekwana kwakaita nhamba idzi vanofanira kuonawo nhamba no chinoprofita chiprofita so zvakaitwa izvo kuti ndakarasa mwana inini ane 5 years handisi kumuona ini ndinozvinoita zvakati kana kutosiya chinhu chako chiri panzvimbo ndingachione toona kuti haisi marketing strategy ndizvozvo chaizvo vapindira vasawira vedu vebridge festival vazhinji vari kushedzera kuti icho chekumbare icho vanhu avo vanogona kunge vanga vachizivana ndokusaka tichiti munhu anofanira kuti ambopindawo matrials yes vanhu ngavaende kana ari muprofita ngaendirire mberi nevanhu vese ndizvozvo kwete kuita vanhu munhu wani mazuvano vanhu vari kutsvaga mbiri kugadzira chunhu endi vari kudya mari dzevanhu ende vachitora mari dzevanhu chokwadi ichocho zviri kunzi namunya wange ngumija iziti munya wange ngumija manjaro iri mapindira papi yandiri kutaura mukoma KB ndiye vanhu vanobva pamuchoro shanga asi nyaya iyi yakaziva muharare yaamai vange vachirwara zvakare nechirwere chokubuda ropa but mabudiro acho ropa manje anga akanyanyisa zvekuti kukwira mubhazi kana kukwira mukombi zvainetsa vakatouya vari mumotokari uyezve mapfekero avo matrausi nokuti ropa raibuda zvakanyanyisa but maitiro akazoita mai ava vasvika muharare kwavakaenda kunobatsirwa vachisvika kudaro
nyaya iyi ndichitaura nemurume anoti mwana wandina ine mukadzi uyu ndiwe chi3 kana ndisingakanganisi anogona kunge pandaifungidzira kuti akubata pamuviri ndo pakatanga kurwara chirwere ichi but kwandiri kufamba kwese kunonzi mudzimai wangu anomuka ndo nyaya inotanga kutaurwa ndibatsire kuti mukadzi wangu abatsirwe asi pandinofamba pese panobuda shoko rekuti mudzimai wangu uyu anomuka uyu mashoko ari kubva kumurume ari kuudza ari kundiudza but achiti kuuya kwazoita kuti mukadzi uyu aende kunobatsirwa ndini ndatobvisa mari yangu ndikapa vabereki vake kuti ndiri kukumbira vabereki vomukadzi wangu mundifambirewo nemudzimai wangu nokuti mashoko ari kutaura ndoda kuti aziviswe kuhama asi ndimabudisa inini ari kundiremera ndizvozvo ndobva vatsvaga namba ndobva vasvika mukati meguta reHarare ndokubva vaenda kwavaibatsirwa baba pati then wanoshiviri benefo wakachiwemba kimini kasha putting to the angel izwa baba pati vanonzi nemubatsiri amai ndida kunamatira pakachena ndiri kuda kuti tifambe tose imimi neni kuti imimi mukupona asi chinogona kutiponesa pakati penyu imimi inyasha nechokwadi kana ndichiti chokwadi handisi kuti muchataura kuti mune boyfriend kana kuti mune zvamakaita chokwadi chiri pamuri chamuri kuziva pane zvandichabvunza ndo chokwadi chinokusunungura ende kamukaziva kuti chokwadi zvinoreve chokwadi ndo chinonzi kristu ndiye chokwadi kufanira kumuka right amai chirwere chamuri kurwara inhema here kuti hachisi chenyu ndimi munotoziva munhu wamakapa chirwere ichi zvikanzi kudini namai ndokumbotiziva kuti vari kuda sekunonzi havasi kunzwisisa kuti vari kutaura mashoko api zvikanzi handinzwisisi kana muchiti chirwere chandiri kurwara hachisi changu ndini ndiri kuita sei ndakatopa munhu chirwere ndini ndiri kurwara amai imimi mune kubata kwamakaita ndisati ndataura kuti zvakaita sei mune munhu wamaifungidzira kuti anofamba nemurume wenyu asi zuva nezvo munosangana naye hamuna here munhu wamunofungidzira kuti imimi nokuda kwezvamakaita ndiye anga achirwara chirwere chokubuda ropa zvikanzi ichokwadi kuripo kwandakaenda ndichida kuitisa munhu izvi ende ndaigara ndichiudzwa ende munhu uyu ndatomba muona akamira nemurume wangu zvikanzi saka ndikataura kuti chirwere chamuri kurwara chirwere ndimi makachisika munoramba here makadzorerwa mune mukadzi wamakaita izvi wamakaenda kwakati ndokubva maita izvi mukadzi uyu akachirwara 3 days chirwere ichi kana musingazivi nokuti makagadzirirwa hamuna kuziva musi wataka kurwara nekuti hamugari naye but regai ndikuudzei inini mukadzi uyu akarwara chirwere chi3 days rechi4 ndimi makatanga kurwara back to sender saka zvandida marapiro ndina kuti muitwa imimi ndechokwadi ini ndichakunamatirai asi kupona kwenyu tichabatana imimi neni tisichabudzira kuti muite sei mupone ndoda kuti mushevedze munhu wamakaita izvi muchimuudza chokwadi ndobva ndakunamatirai beyond deep down beyond deep down beyond deep down oh beyond deep down beyond deep down beyond deep down ya emeliwo varoi havana piro mumba iwe zvikanzi kudini naamai ava ndokumbotsika murume ahapo pari kuitika zvinhu izvi pari kuitika pana amai nemukadzi uyu ndovaenda nemwana uyu nyaya ndiri kutaura mhuri yezimbabwe ndichatobvunza zvokuti kubva kumapasi 1 zvakaitika kuma10 nezuro kumapasi 1 munhu anga ashedzwa asvika mukadzi akaitirwa zvinhu izvi anga achitori muno muHarare anotomboshanda ari muno muHarare asi achibva kumutora shanga ari mudzidzisi nditicha I'm a teacher so mukadzi uyu pakaudzwa zvinhu izvi amai vakataura mashoko vachiti asawira muri kupi ndini kwandaenda kunobatsirwa
but ndaudzwa mashoko akati munogona kurwara chirwere chakadai so sukanzi muri papi mukadzi uyu akauya nenyaya yekuti akarwara chirwere ichi kwaakaenda kunobatsirwa haana kuudzwa kuti akamuita zvindiani asanga achingorwara paakaudzwa nyaya yekurwara chirwere cheropa achiudzwa nabhururu wake anova ndiye ari kumufungira kuti nemurume wake asi hazivi kuti ndiakamudi akamuita zvakaita kuti ati uri kopi bhururu noti chirwere ichi chiriko ndiye achiziva ndokubva asvika ipapo zvikanzizo imimi ndoda kuti mutaureni ava sori zvenyu mashedzwa makatopora imi but ava vane mashoko nemiya zvikanzisawira ndakuda naye kuda naye kwanda kuita ndiko kuti nguva yese ndakasvika kuchenesei ndaifungidzira kuti imimi nemurume wangu munofambidzana kana kuri kuti makamborwara chirwere chekubuda ropa zvikanzi nanhasi asandagutsikana ndakarwara mazuva matatu chete zvandisingadzwisi kuti zvichaita sei but ndine kwandakaenda kunongobatsirwawo but nanhasi hanengoenda kugutsikana matauriro andakaita zvikanzi sorry ndini ndakanga ndaita zvinhu izvi ndichifungidzira kuti sorry kana unga usingazviite kunyange kana mudanga muchizviita asi matanho ndakatora anga asingaite sorry zvikanzi kudini nasawira kumutanga kuchema kuti shuwa here mungandifungire mashoko akadaro musati mave nechokwadi mondisisa papoindi yakadaiso ndakabuda mari yekuti ndirapwe nanhasi mari ndikachezva kwandairapwa asi ndapedza kuibhadhara zvikanzi munogona kundiudza kuti imari kana isingakwani yandinayo ndichaita payment plan kusvika mari yaita sei yakwana ende for sure mari yakataurwa ipapo yainzi $120 kwaakanorapwa vakati ndichazama ndokubatsira ise amai vachibva tanga kuita zvinhu zvavakaita kwakuri kuma10 ndirika kuma past 1 ndikwakasvika vaimai ava vanonzi kuma 12 1 kuma 3 4 vanoti iwo ropa ranga kuti singiri riri kumira chandisina kuzonzwisa nchekuti kuvira kwezuva rekubuda kwanhasi handina kufona ende pandakazama foni nezuro yanga isingaite zvandirida kunzwa ndezvekuti pane zvakazoramba zvichiitika here kana zvina kuitika asi zvakaitika munomu quarter force apa baba Isabel murume wemudzimai uyu anga achirwara ari kuzviziva here kuti kurwara kwemudzimai wake iback to sender yakaitika right apa kuna amai nemwana wavo anisanda nzwise kuti mwana wavo nemukana amai ava vakwanisa here kufonera mukadzi kuti vamuzivise nekuti pane utsotsi unogona kuitika wekuti vanogona kusaudza murume nekuti zvakakonzera ndezvekuti mukadzi uyu akashandisira mumwe mukadzi mushonga nenyaya yekuti ari kufungira kuti ari kudanana nemurume wake so vachaudza here murume kuti ndini ndakakanganisa munhu uyu mari yese yauri kubuda iyi uchindirapisa inyaya yekuti ndaifungira iwewo kuti unodanana nemurume uyu kusvika nhasi zvinhu zvodzoka kwandiri kuti iye Sawira mushure mekukumbirwa ruregerero naamai ava hazoendere kunoudza murume kuti ndo zvacho zvakaitika ndo pandisingazivi kana iye ambofungirwa kunzi achakwanisa here kuvhura muromo zvakana achitaura nemurume uyu ya zvakaoma bati pachokwadi chaipo mukoma kebi vanofanira here kuudza murume kuti murume kana kuti mukosha wangu wakandipa mari yekufamba nemudzimai wako zvandakanobata ndezvizvi asi vanofanira kudzoka nemhindiruka ndizvozvo vanofanira kutaura here kuudza mukwasha vateereri manyama machinzwa mutora shanga Harare chii chinofanirwa kuitika Sawira akakiya Sawira achimufungidzira kuti ari kudanana nemurume wake Sawira akaita back to sender amai ava vakatanga kurwara vachibva vazobuda pachena kubudikidza nekubatsirwa kwakaitwa akazokumbira karuregera kuna Sawira vanofanirwa here kudza murume kuti ndini ndakakonzera kurwara kwandiri kuita nokuti ndaikufungidzira kuti uri kudanana naSawira wangu ameno naibhozvo ko mari yakatorwa kune murume ainzi aba mari pambare musika mari yacho yakadzoserwa amai ivavo here ndinonzi Brenda Bote kumudzi kwaNyamande yakatsoererwa mai vavo but vaiudzwa mashoko kunzi wangu zvakuwana nhasi mabirwa mari yakabva yadzoererwa mai vavo but mukoma KB munhu ataura shoko rikutanga rekuti panenge pane ukiribido kugadzira basa huripo marketing strategy huripo kana muprofita zvakare wari weshoko ramwari aifanira kudzorera munhu akabirwa anobirawo vamwe hakuna drama rakadaro madzibaba avo wanoona mhani
amai avo imbavha vakatobatwa mungwambiti yemweya. Bhozho iwawa vari kuti fake, uchanzwa vachiti tipe nhamba dzemuprofita wekumbare. Ita pfo kuvashandi vepachingoma famu, Jini Rusere, Steven Siyabuwa, Mai Craig pachavo. Amai avo vekumutora Shanga pamwe chete neHarare vakagonekwa. Goni anagonya wakewo ndinonzi chamunorwa Chimusi. In muri ipapo kwanzi pakabeda chimuti muri yeZimbabwe ndapindira zvangu mukati menzvimbo yandinoshevedzera kuti iyo Hopely muHopely mukoma KB inzwai nyaya iripo. Vagari vemuHopely vari kuchema nekukomplaina. Kune nzvimbo iri muHopely kunonzi kwa Antony, Right? Kwa Antony mukoma KB nezuro chiitiko chakaitika kumuka nhasi zuva richibuda. Kune vakomana vechikorokosa vakapinda mukati menzvimbo ndokubva vawana muwadzani kuvasikana vanotengesa pamuviri, ndokubva vadanana. Vadire kuda rinobva anopinda mumba. Apinda mumba, mukomana akapinda mumba achibva ati ndabirwa mari 30 US angu. Ndobva akanda, handizivi aye yekuti kana vari kumamaini vanokanda yekudhingura matombo kana panetsa kubhomba. Ndobva vanokanda mumba iroro mushure mekuti wandibira mari yangu. Ndobva raputika imomo, vanhu havana kurara, zvinhu zvaputika ipapo. Uye zvakare imomo nzvimbo imomo mune nyaya zvakare yokubatwa kwambuya nemukwasha vachiita bonde. Hey! Nzvimbo iyo zvakare ine nyaya yevana vadiki ma12 years, ma13 years, ma14 years, ma under 18 ari kuwanika ari mubhawa. Iri nzvimbo yemuchete. So vagari vari munzvimbo vari kukombolela vachiti hatichazivi kana tine vamwana vane chikoro vanoenda Samuel kwavanoenda kuchikoro. Zvakutonetsa kuti vaunze kuno kuti hunhu huri kuitika mukati menzvimbo iyi huri kurwadza. Toita sei nokuti vane mabhawa vane mashabhini vanotendera ma12 years kuya vachimwa doro imomo. Vacho vari kutsvaka vanhu kudanana navo vari kuuya nezvombo vachizokuenda mudzimba. Zvombo zvamuri kutaura nezvazvo chii chaicho? Nozuro mukoma KB kwanza vakomana vari kumamaini vanoti kana paita dombo ranetsa, Right, vanokanda. Ndosha vakakanda nezuro chobva chaputika. Vanhu vanenge vasingazivi chii mukoma KB aurare. So vakaendere kunoripota kumapurisa. Nhasi vatomuka vanhu vakatoungana vakuenda kumapurisa kuti vaudzwe kuti zvakamira sei, kuti handi kunoziva kuti munhu wacho ndiani, havamuzivi chikonzero, vanhu vekutora murodi. Hey! Ko nyaya yekuti vana vari kupinda mumabhawa vakazivisa mapurisa nevagari venharaunda. Nyaya iyi kunzvimbo yekuAntony mukoma KB tine imwe Christmas yakabuda kuti nyaya iyi kwakawanika vanhu vanosvika kuma14, vamwe vachinzi varepwa, vamwe vachinzi vakanganiswa. Ndiyo nzvimbo yacho futi iyoyo yagara ine vana vadiki vanoenda kumabhawa. Hatisi kuziva kuti vabereki vevana nevanhu vane mabhawa vangabatsirana sei kubvisa vana vadiki mumabhawa. Ndofunga kana vagari venharaunda vari kusangana nedambudziko iri vakaenda kunoripota kumapurisa, mapurisa vanogona kubatsiridza panyaya iyoyo. Ichokwadi mukoma KB. Ndofunga mapurisa vanogona kubatsira kuti mapurisa pavanofamba vari paoperation paipa vakasangana nevana vakadaro vambovabvunza kuti uri kuendepi, uri kuita nezve, ende kana vakudhakwa vanenge vakabata chi zvinhu zvokuma zvachona vobva vavabata. Handizivi vane murango upo vanopiwa. Iye akakanda hatizive kuti chii chaakakanda mumba chinoshandiswa kumamaini. Right, hapana munhu akakuvara here? Hapana munhu akakuvara, pangoita mumwe akakuvara zvishoma nekungotikinikwa kwemidhuri. Ya, pakaipa. 0713938538 icho chakanyanya asi. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati bekufamba mukati bekupfapfedza dziri kuitika matimana vesenyika iro. Paka lala pansi. Chekulala pansi chiri kuti tani mukoma KB nemuri yeZimbabwe. Pane murume aisevenzera muguta remubulawayo asi achibva kulala pansi. Good. Ndobva atenga motokari akagara nayo kwe3 weeks ari kubulawayo asati aenda achimirira off. Ndokudhiraivha motokari yake yerudzi rwewish. Good. Ndokuenda nayo kumusha makorokoto. Ndobva asvika manheru mapasi 6 pasi 7 yakaisawo malights, maindicators kana kuti mahazards, ichingwaya malights muviri wese. Vanhu vakapembera yeye vauya nemota. Ndobva vaenda kunorara vakamirira kuti mangwana mukuseni. Vachimuka mukuseni baba vakamuka vachipera simba, baba vachitanga kurutsa, vachiendeswa kuchipatara vana kudzoka vanga vatofa. Hey!
kulala pansi just like that nematambudziko vanga vatofa inzwai muri yezimbabwe motokari ichibva yapakwa pana baba munini vekune imwe imba vane mukadzi wavo anorwara nepfungwa. Baba munini zuva rakasikwa naMwari vaiwanikwa vari pamba pemurume uyu iye ari kubasa. Vachinzi baba munini namaiguru baba munini namaiguru vari pamba apa. Vanhu vakatomboita mashoko, vanhu vakatomboita kufungira, but nenyaya yokama hazvina zvaishanda. ndizvozvo Murume achibva afa. Baba munini ava vanodhiraivha ndo vakatodhiraivha murume uyu kuenda naye kuchipatara. Uyezve panhamo yake ndo motengi yakutoshanda ichidhiraivhwa nababa munini vanofungidzirwa kuti magariro nematambiro vanoita pamba vanodana nemukadzi wemufi. Asi hakuna kagona kuzvitaura. Ndobva murume atorwa kubva kumoshari. Murume achibva avigwa. Munhu wandiri kutaura nezvake akasheka musi wa 17 March gore rino. Afa kudaro mhuri yeZimbabwe munhu uyu asati aitirwa nyaradzo. Baba munini vanga vakutoti 2 days kumba kwavo 2 days kumba kwamukoma kuti sekunonzi tori barika revakadzi vavo. kumba kwamukoma vaiita sei? Vachinorara ikoko. Denoro shiwiri pinifo wakachiwemba kiminikasha. Hati! Chaka! Iri difo. Hai! Toda kuti tarisari kana zvichitika kwamuri. Ndokubva murume uyu angati ntu wake. Ndokubva avigwa zvikanzi mupfekedze sutu yake. Nebhutsu yake yaiti kana kufamba ndo zvaanopfeka. Ndobva hanzi tai, ndobva hanzi bhashi racho nesheti yakanaka, ndokubva apfekedzwa nebhutsu yake ndobva avigwa. Avigwa mukoma. Apana 2 weeks kubva zvaavigwa ndokubva kwawanikwa pamba baba munini kwake kwakawanikwa tai yakafa yakavigwa baba yakadonha iri paruvanzi. Regai ndikubatei muromo avigwa pachivanze kana kuti pamba baba munini ichokwadi pakawanikwa pane tai yanga yakapfeka mushakafu. Right. Hapana kuita 3 days vatomuka kuseni vari kutenderera paruvanzi vari kuona padanda rimwe rakamira rinosukirwa maplates ranga rakavigwa naro baba rakaiswa pai rakangoturikwa so. Ende munhu aiteka kuona zvinhu izvi mukadzi wepamba apa. Baba vandiri kutaura baba munini vai madays akatanga kuitika zvinhu izvi vanga vabuda vane kumwe kwangaoneka basa kamwe kavaimbotenderera vari ikoko zvaitika vasipo. Ende mukadzi wake anoziva even nehembe dzakaigona kuti hembedzi chii. Right. Vachibvanze nevamwe vaudza vamwe zvikanzi no hembedzi kana kuri kuti dziri kuiswa nemunhu imbotarisai kuseni pai pamunoudziona pai kuti hapana here bhutsu yakadhinda. Yes. Inoratidza kuti chii hembe dzemushakabvu pane padzakatounganidzwa kumirira kuti dzichazogoviwa. Ndokubva vazoona bhutsu kuri kuseni dzitori kuti handiri kuseni muchimbopinda pamba pasaidi pedoo pai panoti kana vanhu chida kupinda mbo chida kubvisa bhutsu ndo pamunoisa bhutsu ndo pavakadziona dziri ipapo. Bhutsu zvakare dzakafa dzakavigwa nechii mushakabvu ndo padziri ndo pakatanga kubuditsa zvinhu kuvanhu. Handi bhutsu yavari kuona yakadhinda kuseniseni bhutsu yavari kuona yakadhinda ka itori bhutsu tennis imwe yaipfekwa nababa vakafa but bhutsu iyi havana kufa havana kuvigwa nayo iri kokumba vekukama achibva vaunganidzwa. Onai tai onai bhachi onai bhutsu izi svikanzi ine mukadzi wechonje ndidzo bhutsu dzakafa dzakavigwa murume wangu idzi ndidzo idzi. Right. Ari kuya nezvinhu zvindane bhutsu pari kuonekwa pakadhinda bhutsu tennis yababa vai yavaipfeka asi svikanzi itarisei kuya kwakaita sei kwakachengetwa hembe dzemufi asi dzagweva dzakasungwa ka ndokunotariswa tenisi ichibva shaikwa haisi kuwanikwa. Pfungwa dzavo zvikanzi saka aripo ari kuenda kunotora tenisi muhembe dzemufi atora tenisi ndiye ari kuuya achisa zvinhu izvi zvikanzi ndiye ari kutora zvinhu izvi kana aripo munhu akatora tenisi mazvakaiswa mumba umu ari kuuya kuzosiya zvinhu panapa. Izvi ndio zvakava zvakavigwa munhu izvi zvakachererwa pasi wacho atora tenisi iyi ari kuzosiya zvinhu izvi panapa izvi azvitora kupi zvinhu zvakava ndio zvakachererwa nemunhu pasi izvi. Endi
guva remushakabvu ranga rakavharika ende akavigirwa muyadhi make nokuti murume uyu muyadhi kaumuka ndo yakanga iri yadhi yevabereki vake. Vabereki vakafa ndiye akanzi sara nestendi muyadhi imomo ndo makavigwa baba vake. Guva rake rikavhaiswa pasaidi pani pababa vake. Guva rake rinokukanganisika ende risati rane 3 months ke risiri kutoonekwa. Murume achibva afonerwa uya ndobva auya paanga aripo akakuti 2 days uko ndobva auya zvikanzi baba munini niwe mukama wona zviri kuitika pana paizvi hatizive zvakamira sei hembe dziri kuwanika pana pedzi toita sei. Anga nebhururu wake waakabva naye kubasa vakatouya vakatodhakwa mukoma kepi vakadhakwa vachipi zvipi zvamunotaurira panapa zvokuti munotiudza kuti hembe dzakachererwa munhu pasi apa dzinoka dziri pasi handidi kuitirwa mashiripiti iwawo panapa ndouraya vanhu. Mukoma wangu kana akafa murege azorore pete zvamuri kumuita izvo. Achisvika iye achibva ona kuti shuwa ndidzo hembe dzakafa dzakavigwa namukoma idzi. Bhururu wake wakauya naye ndiye akatanga kubata bhutsu. Paakatora bhutsu hatizivi ana kudziita sei but akagona kudzibvisa padhoo akabata bhutsu dzemukoma KB ndiye B pasi kudona. Zvandiri kutaura munhu weZimbabwe munhu akadona uyu ahasi weukama hwevanhu ava akatora bhutsu akamirira bhuru wake ndokudona ndiye tasa ndiye kuchipatara ndiye zi achibva afa. Sarai hey zvikanzi guys chese pachiri achibatwe ngatifambei. Vafamba zvikanzi mufi akatsamwa ari kuti imba yangu yakatorwa kudhara akatora imba yangu ndiye akandiuraya. Why makandiregerera ndakafa ndichidhaivhwa nemunhu aipinda mumba mangu apo bamunini ndo vakamhanyisa mukoma kuchipatara. Baba munini zvakare ndo vane pamba pari kumuka pane zvinhu zvikanzi sekusara kwakaita baba pangu ngaapfeke hembe dzangu kunyange dzandakaenda nadzo ngaadzipfeke. Pari kutaurwa nyaya iyi haisi kutaurwa nomubatsiri. Mubatsiri ari kuti pakati penyu ipapo ndoda kuti munhu 1 mhepo yemufi ibude. Mhepo yemufi ndo yaibuda ichitaura zvinhu yaibuda panani mhepo yaibuda pane mumwe mwanasikana mwana wemurume iyeye wachari kuwana zvinhu zvimamba pake mwana wake ndiye akakubuda mhepo iyi larapari achinongedzera achiti iwewe bamunini vanga varipo kwanga ari kupikwa ndiye akadhakwa achishedzera kuti zvamuri kuita panapa izvi mwana wake musikana ane 12 years ndiye akakubuda mhepo idzi achinongedzera kuti iwewe munin'ina achiudza baba nguva yaka kuti iwewe munin'ina iwe wakandiita izvi. So zvikanzi ngatifambei vari kutenderera pese pavari kufamba pari kuda nenyaya idzi but iko zvinozvo munhu akataura kwekupedzesera anoti iye tichaita simba rokuti zvinhu zvibviswe izvi zvoona kwazvinoiswa kubudikidza naSawira anove ndiye anokwanisa kuenda kunocherera zvakare zvinhu izvi paguva remunhu akafa nokuti zvinhu izvi zvakafa zvakavigwa munhu. Asi pane zvatichaita achabata zvinhu izvi ndiwo baba munina kunyange zvakagadzirwa mukoma KB zvane 4 days zvagadzirwa baba munini vari kuramba pane bhusisi. Muri kutaura kuti izvozvi unyoro huno bhachi pabodzi nansapato pamwe chete netai zviripo payadhi. Asi ari kunzi achatora zvinhu izvi wogamuchidza Sawira unocherera ndi baba munini wangu mubatsira kuti ndagadzira but baba munini vari kuramba kubata. Wai vari kuramba kubata pazvakabatwa bhururu akabva afa bhururu wacho zvakare achiri kumochari asi dende sei asabigwa veukama vari kuti toda kuti mutiudziwe kuti hama yedu yakafa sei. Takatozonzwawo nemi kuti ndokwaari tasingaziti bhururu ariko kuzo baba Isabel vari kulala panzi kana makachibata chemuti paziva here pamba pari kuitika mashiripiti aya titumizire nkoni mafoto mapikicha yatai bhutsu pakozi nabhashi
0713938538 ndipo ndiri mukati mekufamba mukati mekufafedza dziri kuitika matima nawase nyika ino paka harare neshombe mukoma KB. Nyaya ndiri kutaura panapa inyaya yakaitika mukati meguta reharare. Kune mukadzi anoita basa rake kana kuti piecework yake kana kuti mapiecework ake aanosevenza usiku. Ari mukati mekusevenza usiku kudaro akabva abuda achiti iye rega ndiende pana amai pa next door. Sasa zvavaita mazuva ose kuti anosiyira mai vamwana ndokubva achibva asira. Anovasiyira kudaro mukoma KB. Mwana uya ane 9 months kureva kuti mwana achiri mwana mudiki, mwana achiri kuda mai vake padhuze, mai vachibva vasiyirwa. Ende kakakasirike kutenga kuti mai vari kusiyirwa mwana kai kugara chichiitika. Ende mai vane mari yavaipiwa pavanorara usiku vakachengeta mwana uyu. Right. Zvadaro mukoma KB. Mukadzi uyu achibva aenda kubasa, amai vakasara vakarara nemwana uyu. Mai vanoti iwo havazivi kuti mwana uyu airwara kana akangopiwa mwana sizvazvo ndobva warara naye. Amai vachipepuka usiku ndikuona kuti mwana uyu afa. Hey! Vaona kuti afa, dare ndimi imbonzwa inyaya. Vaona kuti mwana afa, vachibva vaenda pamba vatora mwana uyu ndokumutakura ndokuenda naye pamba paya panogara mukadzi uyu asati adzoka. Ndokusvika ndokunovhura door ndobva vaisa mwana uyu akaita sei chii chitunhu akafa imomo. Ndobva vadzokera kumba kwavo. Vadzokera kumba murandakadzi adzoka ka ati rega nditakanda pinda mumba then ndizonodi ndizotora mwana ari kupinda mumba ari kuona mwana wake chitunhu ari mumba. Ndokutanga kunetsana kusvikira vaenda vese kuvaiga mapurisa. Saka kutaura kune kwatiri kuita mukoma KB nemuri yeZimbabwe ndamirira kuti tinzwe kuti pavaenda kumapurisa polisi yati chii. Vese vakaenda kumapurisa but nyaya yavo ndiye kuti uya kuti ndakamusiyira mwana wangu ari mupenyu. Hatichazivi kuti amai vachanobvuma here vachiti akandisiyira mwana. Hey! Asi vanoti ndakasiyira mari mwana vaona kuti mwana wangu afa ndokuzomusiya mumba. Baba Isabel, paitwa here postmortem yokutsvaga kuti chii chakakonzeresa rufu rwemwana. Chiri kutopisa kaizve mukoma KB. Unyoro huno ndecharini ichi ndechanhasi ichi vanotoenda kumapurisa nhasi. Mwana akashaya rini? Usiku wafura. Hey! Saka postmortem ichabuda yakuzotaura kuti chii chaitika, but tisati taenda kupostmortem pavanhu ava ngavawirirane then tozoona kuti chauraya mwana chii. Ndizvozvo andirika right. Uyu ari kuti ndakakupai mwana wangu ndinokubhadharai mari yakati panaiti kana chikusiyirai mwana pandinozomutora ndikusiyirai mari. Asi mwana wangu ndazomuna akumba sei iye akafa. Shoko riri kutaurwa naamai ndoti handi kumapurisa kundinyebera. Handina kuuraya mwana ini. Handina kuuraya mwana ini. Asi makamuendesera iko kumba kwangu. Ini ndakakusiyirai mwana. Ndakusiyirai mwana. Kureva kuti amai avo vanenge vakutora mbawo zvakare kuti handina magara naite sei? Ndapiwa mwana. Angari mwana ikoyo. Mwanakomana 9 months. Ya zvakaoma nematambudziko. Regai timbonzwa mashoko anotevera then ndodzoka kandi ndichita sei ndichiverenga mamessages enyu. Inotenda muri yeZimbabwe Bozho naKanyemba amai avo icho chekuchipinge muroyi vanonyadzisa. Ndinonzi maishoko ndiri kunoku koBulawayo. Baba Isabel, chii chakapaka kuti amai avo vatore mbatya dzemukuwasha? Ndo pasina answer mukoma KB nekuti vakatanga vachiramba ende kubvuma kwavo kubvuma but havasi kuti hongo kubvuma nezvinhu zvakutoitika pavari. Micherechedzo yekuda kumubasiri nezviri kuitika zvimwe zvinovhundutsa ndo zvakukonzera kubvuma. Dai panga pasina mubatsiri amai vasina kubvuma. Hembe dzasina kumboonekwa idzi ende mukuwasha aifamba chiti chii. Chekudomboshava murume uyo ane hutsinye. Ndinonzi Mai Mateo ndiri kuChatcom. Iye mudzimai wokupisirwa kamumba uyu mushure mekuramba murume akunzwa sei? Mukoma KB munhu ari muchipatara maari makatooma. Zvinoda Mwari maari makatooma mukoma KB. Ya zvakaoma. Tinovashuvira kakuti amai avo vapore nekukasika po rikiti bvu ini hangu handirori kuchipinge Kanyemba naBozho. Hey! Itapfo kuti makaipa Kanyemba. Varume ngativhumeika kurambwa kunyangwe tadyiwa mari yakawanda zvisazotipinza mujeri. Vakadzi inga vakawanda kudarika varume 1 munyika. Kanyemba ndimhoresero kwavagari vose vekwaMajor Brown newe kwa Wula Farm nevanondiziva vese. Ndinonzi Langton Chingoma paMajor Brown along Chiweshe Road. Kuri seko kuchiweshe ikoko chiri chifundo nankumbusira zakuti muri kutipata bwino 20 minutes past 11. Regai tinzwe mashoko anotevera. Icho
kodi muri yeZimbabwe chenaka ndiri mukati mekutaura muri yeZimbabwe chembura ndakadzi akazvitakura kusvika pa 9 months 9 months adarika achibva enda pa 10 kutaura kunoita kuti pinda mu 11 months asi mukadzi asi kumurwadzo kana kuti sei asi mukadzi asvika pakupupurega wedu way inini mukona mawedzi chiwanda ika inyaya yekutizo ndine zvandakaita inini pandakauchikwa apa ndine munhu akandiuchika but mauchikiro akandiudza kuti inini ndiye zvakare achave nyamukuta wangu pakutambira mwana uyu akataura zvakare akati ndine zvandinofanira kuti ndiwane pamusoro pemwana wechikonzero wona dambudziko rawakapindayo ndakuuchika zvakare ndichakupa chinhu ichi chaunogara nacho ichi musi waunorwadziwa ndo musi waunondipa so zvakazoitika mukoma cabinet mukadzi uyu aita zvekufamba ari mukati mekutendera achifamba ari mukati mekutenderera akazofa afa kudaro anga asati adzurira chinhu ichi afa kudaro mukadzi uyu akaramba aine chinhu ichi aramba ainacho mwedzi iri mukati mekudarika izvezvi ndio paazokwanisa kuudza mai guru sisi vaamai vake haana kunotaura nyaya iyi kwaakaroorwa akaudza amai guru sisi vaamai vake kuti mai guru nhumbu yamuri kuona dzimwe dzenguva muri kufunga vanhu vakutotaura kuti nyaya kuti inini ndinenge ndakakanganisa sinzi ndakandiri munhu ainetsa kubata pamuviri vari kufunga ndakakanganisa kuti sei kuverenga mwedzi yangu handina kukanganisa kuverenga mwedzi ndiyo chaiyo asi kuti inini pandakauchikwa ndina mbuya vakandiuchika vachindiuchika vakati iwo ini ndine zvakare nyamukuta achitambira mwana wako chikonzero ndine zvandinofanira kuwana pakuzvara kwemwana wako nekuti ndinda kuuchika handidi nyamukuta kana kuti uende kuchipatara kunopona mwana uyu kana mumwe nyamukuta achave pana kuzogamuchira mwana uyu ndio wangu ndini chamupa zita mbuya vachibva vafa kudara kasara kabata chinhu ichi so nyaya ingapo ndikuti anga kuchiko chidiyo ndo vakati vachazviita nemhiko dzavakapika ndochipa ani kuti ndikwanise kupona ndo pavakazotsvaga vachibvaona zvakare vamwe mbuya vakati aiwa izvi ndinozvigona ndinotozviziva zvinoitwa zvachona asi kuvanhu hazvina kunaka nekuti upenyu hausi wemunhu ndiwamwari ichokwadi saizvizvo zviri kuitika honai mbuya vakaita sei vakafa asi nenzira yacho tinoiziva regai ndigozviita nini mwana uyu munofanira kuti mumubate asi mukaita nemunhu asingazivi chenjerai kuti munofa amai nemwana zvese nokuti munhu akaita zvinhu zvinokupika mhiko yacho ahapo ndokubva mukoma KB zvinhu zvakazoitika nezuro izvi kumapasi 11 kuseni achibva nzi hunzai chinhu chamuinacho akutsvaka chinhu changano chiyeche hachachiwani chadisapia akutsvaka chinhu hachachiwani ndokubva azonzi izvo chiendai izvezvi ari pamunhu endai mumba menyu pabhutsu dzamabvisa imwe dzamanga makapfeka mubhutsu imomo ndio machiri ndokunotarisa kanenge kachitumwa mukoma KB makaona zvinoitwa zvekuti kumamisha ma blackboard dust tainzi sonai ezvitendeso ndizvozvo ndio zvakanga kakaitwa but kari kadikidiki kana mushonga mukati zvikanzi kakakounzai kunoko ndovakanzi right imimi ndiri kukumira kuti izvezvi torai mvura yamunorasai muda muviri menyu muite mugaba muuye nayo padapa vachibva nawo kachibva kakandwa mukati momo mukoma KB zvese nerutendero kunze zvikabva zvenyungudika mvura ichibva chika kuti pivi zvikanzi imwai ikakaka ndobva amwa achingopedza kumwa ipapo kapu chidonha pasi mukadzi kutochema maiwe ndobva toponeserwa ipapo achibva apona but mubvunzo wanga uripo manje ndewekuti zvinhu zvindazvimwa wanga uri mushonga ivo vane zvakaizoita ivo zvatopera ipapa here vachibvanza aiwa hazvina kupera ipapo but ndiri kukumbira kuti kumurume muridzi womukadzi undipe mwana uyu mukadzi uyu ndiende naye ndoda kunoita 1 week naye so kutaura kune kwatiri kuita nezuro akabuda achienda kunzvimbo iyoyo ari kumandara asi izvozvi ane mwana ane mwana mwanai mwana komana chionzi nhasi kuseni kunoko vabvanzi chiendai kuhospital asi anenge achigara kumba kwani kwemubatsiri chii changa chichipa kuti mudzimai uyu asasununguke amina kuti chiri kuti vanoti ivo maitikiro akaitwa nagodobori uyu munhu akada kuita udyire wekuti kumukadzi uyu ndiye auchika munhu sezvo auchika munhu ndiye achiri nyamukuta anofanira kuti adye ane mari anofanira kuwana pakuzvarwa kwemwana uyu ende zvazobuda kuti haasiri ega wakaita kune vanhu vakawanda vakaitira munzvimbo iyi ende munzvimbo iyi kunotonzizvo wainzi ukanzwika kuti waponesa umwe mukadzi uri munzvimbo imomo kutori nomwe mukadzi anonzi akaita bofu achiponesa mukadzi imomo achinzi wai waponesa muno munoponeswa nini munomo ndini ndinoponesa vakadzi munomo but iye iko zvinozvi akazofa
akazofa ende mukadzi uyu anga asikazokwanisa kupona akasikakwanisa kupona nhumbu yanga yayo ni mwedzi mingani akapinda mu 11 month 11 zvakaoma ndechekupichi ichi intora shanga but vakazoitira kuno muharare mutora shanga chichibatanidza kaharare 0713938538 sinzirai papa isavyayo icho kwadi muri yaZimbabwe paka Eastview atifambire road show chat soja rinofamba libasa raro kana muroya akashanyira kukwakwa achibva kuchipinge achipinda imomo akutotanga basa tindimurani timve nyaya ipa Eastview kana ya mukoma KB yakaita kuti iso ndiso tero pazuva nezoti atisi kukusiya tifamba pamwe chete pane mukadzi mukoma KB akanga achishandira kunyika kuSouth Africa mukadzi uyu kuti aende kuSouth Africa ane shamari yake yakatanga ichigara kuSouth Africa ndokubva yamutora saka ndi shamari una basa rauri kuita kwandiri kugara kune munhu ari kuda munhu ndobva tana kushanda vese akagara ari kumukoma KB akazorwara arwara achibva afira kunyika kuSouth Africa uya akashedzwa uyoyo anga ine 4 months chete ari kwekoko uya anga kutokwanisa 3 years ari kwekoko vanhu ava vanga vakutorodya dzimba dzavo vakutogara zvokutotenga property munhu uyu anga chiro akafa uyu akatsvagira mumwe uyu anga atovere dzimwe tsamba dzokuti anga ne permit ikoko South Africa yekuti anga achitogara zvese kuti amhanya aite sei saka akaonesa mukana umwe wake yekugara vese vachishanda inzai baba pati uyu ndokubva arwara achibva afa kudaro munhu uyo akatsvaga ndiye akakwanisa kufonera veukama ndiye akafonera kutimu rese kuti no umwe wangu kuno kwarwara iko zvinozvo amuchipatara iko zvinozvo ari serious achitera nevanhu vari kuno kusvikira unza shoko rekuti manonoka munhu atofa nematambudziko munhu ari sokumoshara vanhu vari kuno kuZimbabwe ndokutaka kuorganiza kuunganidza mari hatingaindi tese kungainde vanhu vangani kuti bhodhi iwe kunoko semunhu anga nematsamba ake zvaisanetsa but uyu mukadzi uyu waakatora uyu anga asina matsamba akakwana kuti afambire nyaya iyi aitobatwa aitotungamidzwa vamwe vanhu mberi vakumana dai zo nokuti ndindagara nemunhu tozosibamiriro ake mukadzi uyu kwakutora firiji kwakutora stove zvimwe zvichatori ne2 semunhu agara ikoko maredhiyo nehembe aitosarudza dzakanaka akazotora imwe yedzimwe hembe dzinozivikanwa hembe dzakatomboya akapfeka uyu mukadzi kunoko ende vanhu vanga vasina kusiyana zvimiro stereki ndobva apfeka veukama pavasvika zvikanzi ndiwanga uripo zvikanzi vechokwadi zvinhu zvake imba yake iyi zvinhu zvanga nazvo izvi ndezvizvi apatora zvimwe zvinhu aisomba kwake amai ndobva vagara nyaya yandiri kutaura mukoma KB mwedzi uno ndi wechi6 zvaitika munhu atovigwa mushakabvu akazovigirwa kuZimbabwe ende zvinhu zvake zvakauya ari parufu ipapo vanhu vanorara parufu ari parufu ipapo mukadzi uyu anova ndiye anga akamirira umwe akachitagara tese akamuka akatsva hembe kuseni hembe yakapfeka yakarara akapfeka akafuka blanketi but hembe yakarara akapfeka yakamuka yakatsva hembe yakanaka yakamuka yakatsva imwe side ndikuti kumberi kuchi atoti nini sikuzari chii chiri kuitika ndobva vanyarara mukadzi uyu angane pamuviri wokusara uyu pamuviri chokutanga chakaita kubva pamuviri but asati abva pamuviri anoda singemana kurwara nenjere ndobva azongobuda pamba ndobva arwa pasi achibva aenda ndokutanga kutsvakwa zviziso zvikaiswa kumaredhiyo kumatv nemufananidzo kumapurisa ikaiswa ari mukati mekutsvakwa mwana uyu angasikati sei asingaonekwe nezuro ndikati nezuro musi watanga tiri kuCaledonia ndasvika baba vabereki vachibva kuti bosho tine nyaya yatinayo isusu right but panyaya yatinayo iyi tine mwana wedu watisiri kuona akamira so but nyaya yandiri kutaura iyi yekuti munhu anga ari kunyika yakati zvakadai so ndasati ndazviudzwa ndakazozviudzwa nezuro mushure mekuti munhu azowanikwa zvadaro mukoma KB ndikavati inini ndine vanhu vandoziva
kuti ninge akamboita zvakati pakaya pachitsvaga vanhu ninge ndiyakaita izvi kukari munhu akangabirwa ninge ndiyakaita zvinhu izvi munhu airwara chirwere chekudonha ninge akaita zvinhu izvi pavanhu ava mimika ini ndiri kukupai manhamba nemazita ndinoziva kuti munhu amukada kutsvaga ndopi zvinena kuti homwe yakamira sei nokuti dzimwe dzenguva vanhu ava pamwe vanobhadharisa zvikanzi orati ndipemwe nhamba yaunoziva yemunhu akamboita kuti ndakavapa nhamba yatakamboita rimwe gore mukoma KB yemunhu akatozowanikwa ari pakati pegomo pakapane nyuko kuti vanhu vaende kutora munhu anga ane nguva asingaonekwe achinzi ari mukati megomo asi kuti vasvike vanotora munhu pavari pakapane nyuka yainetsa kuti vasvike ipapo nyuka yange isingarume munhu uyu asi yaida kuruma vanhu vaida kuzotora munhu achiti asinge asvikirwa ndiye munhu ndikavapa nhamba ndichiri kuyeuka nyaya iyoyo ndakapa nhamba iyi zvikanzi no isu hatizivi tikati mukafona zvimunoratidza kwokuita ndobva wafona vanhu ava vakasiya road show iri pakati ndokubva vaenda ikoko kunobatsirwa ndichipedza road show kumapasi 8 zvikanzi bhosho tine zvataudzwa asi zvingaita izvozvo ndikati aiwazve ini ndogona ngokuudzai kuti shuga yamabvunzi aya iri muchitoro icho pamuri munogona kusangana neine mavhu asi chatakaona ibepa kuti ishi ishuga inini zvamaudzwa kana mazvitenda kapsina kutenda ndini asi ndivo vandinomboziva vakamboita nyaya ishi vanga vachidhauta here mashoko anga udzwa nemubatsiri vanga vaudzwa kunzi mwana wenyu haasi kuri ari padhuze but mwana wenyu inini akaba ane munhu wakabira akafa izvezvi chazoita kuti mumushayiwe musi waapfeka hembe yaakapfeka iyi ihembe yemunhu wakabira uyu yemufiyei paangoipfeka chete anga akadzichengeta anga achida kuti vanhu vamborivara paangoipfeka chete ndopazasimuka saka izvezvi ari padhuze but hamusi kumuona dzimwe dzenguva muri kutosangana naye but akapfeka hembe izvi kana mamuona ndiri kukumbira kuti musati mamboita sei tsvakai vanhu vacho vakakakamirira nebhururu wake waishenda nayo kunyika yamaiti yaishenza mavabvunzi kuti hembe yakapfeka ndiani but chekutanga ndoda kuti tanga taona mwana toda kushedza mwana ivo hamusi kumuonaka toda kumushedza zvikanzi handei pamunoziva munzvimbo yeEastview mabvuku Caledonia kuri kusaidi ikokoko pamunoziva panosangana nzira kana mashayisisa tsvagai kwamunoziva kunosangana nzira dziripo 3 dzemafamba nemakumbo kana dzifamba nemotokari but dzinosangana 3 panzvimbo 1 ndio patoda kuenda ipapo tanga tisikari kuenda kure Sereki nokuti munhu atorimo muEastview asi hamusi kumuona tikashayikwa imomo tichazotora nguona kuti achafamba kubva kwaari ikoko achiuya kwatiri ndopavabvunza kuti zvinoita here wanike vari mumota riri kuti bofamba vachibva nguitana but padai panoita kapana panoita panapa sikanzi panoita but pazvinoitikira zvinhu zvimukoma KB zvakaitikira pakati nepakati pevanhu vanotengesa panototengesa vanhu vakawanda chitopesana iko kuEastview panosangana nzira dziripo 3 zvikanzi chatiri kuda isusu hapana kunyara kana kuita seka tinota munhu wedu ndobva vaenda ipapo vagari vemuEastview vanoziva vanhu vakasvika nemotokari vanhu vanga vakati wandei varume nevakadzi vakasvika vakaita zvavakaita pakakandwa bute pasi vamwe vanhu vakashevedzera kuti zveminana munzvimbo yatinosenzera ndizvo zvatisingade munokanganisa bhizinesi redu motikanganisa bhizinesi vamwe vanga varipo vakashevedzera kuti isusu tiri murodhi kana iwo wakatoronga stafu yako murodhi ndiwo itori wrong hatina zvatedza kuita pakasvika pakutaurirana mashoko ekuita kuvhundutsirana kuti kana watikwanisa zvatiri kuda iwe uchaenda kunogara kumba upenyu hwese usina chaunowanawo kana mati zvatiri kuda tisaitewo isusu nokuti mutikwanisa zvatiri kuita zvine munhu atotogara musango kusvikira vanhu ava vatoudzwa kuti tine munhu atiri kutsvaga saka panapa chitori chiga nemhiko yatiri kuita kuti wane munhu wedu vamwe vakatanga kusvika ukashovhera kumashure zvinhu zvachara zvakazoitika nezuro mukoma KB ndobva vaenda kuita zvinhu zvavo hapana kuita vanoti iwo 47 minutes mukoma KB mwana anga asvika ipapo mwana urora nenjere asvika ipapo ndokusvika ari mweya wemufi ari kushevedza mazita evanikina vake evakoma vake zita rababa vake zita ramai vake zvino zvichaura munozviziva here kusvikira ivo vati ifemiri kwanhengi iri kutaura zvikanzi vashedzi vauye pano hatisi kuda kuti munyare hatisi kuda kuti mutye nokuti hamukwanisi kubvisa mhepo iyi kuiendisa somewhere
ipasina balizibayo ali kutaula uyu mwana ani wabereki wake ndiye nyakufa uya muno mudzika sepa sina hama dzake ane zvari kuchima mamusoro pemwana wenyu zvaakaita mwana wenyu haana kukuudzai ende kumubvunza izvo zvazvaita because hachisiri munhu ende mweya wagara uchisiri wenyu wamweya wevanhu vetiroseni pakatenga kuti chi munhu asvika atibve panapa fonai kufona mafoni anga abvuma ngoma kebi kana muchiziva kumba itai kuti munhu atokwira kombi aende ikoko ndokuna kwira kombi wakadusika kunoona wo ari kunoona imwe hanzvadzi iri kuti hanzvadzi yedu yakafa yabuda panani pane shamwari yayo ihama yake regeni fonero mudhara ari kubasa regeni fonere mama kwanzi enda kurufu baba akafonera mai akati endai panzvimbo amuna chinja munofana kunoita endai munoona nokunzwa pane zviripo ipapo munzwi amai vachibva vaenda vanosvika pavanhu ava ndokumira mwana wesvika nzi nenge akuda kusvika panapa hapana maminutes ari kutosvika nenge aitaura pa angasashedzi kuti mai vangu aitozadzisa kuti nenge wandiri kutaura uyu ndo mai vangu aitaura nezita kuti Isabel aadhuze kusvika pano Isabel unomuziva Isabel ndiye amai vakazvara inini nengi asi sara ibude ipapo ndiri mufi hapana kuti anguva amai vasvika vasati vasvika vari kure 10 meters Isabel ndakakuudzai kuti zvinhu zvangu hazvina kukwana makagamuchisa zvinhu zvisina kuzokwana amai vakati isusu takambowewo here South Africa atina kuuya taiziva here zvinhu zviri pauri zvikanzi hamuna kufamba here zvikanzi kufamba tinofamba but isusu taiziva kuti tinofamba nzvimbo dzinokwana 2 kana 3 tikanzwa zvakafanana saka sofa takafamba chi 1 zvikanzi ndauya ndega mutumbi wandigere ndoone zvinhu zvangu yezvo zvinhu zvimukoma KB musikana wepabva kuSouth Africa akauya nazvo auya nazvo ananazvo kumba kwawo akazvisa kumba kwefred irimo muEastville mwana uyu akataura mukoma KB akabudirwa kanzi mutumbi wandigere nawo uyu mukapinda mumba make zvinhu zvandiri kutaura muzvione asi zviri kumba kwemukadzi anonzi Grace ndokwazviri asina murume anopinza varume vakawanda mumba ndoshoni akataurika ipapo anoti waona zuva iroro ndiye murume wake sezvinoitawo zvakare mutumbi wandinawo uyu ndozvaanoita vanopinda mumba mauri kutobikirwa nestofu yangu amai vangu achiudzonesa iwa Grace shedza washi muchibva ipana paizvo zvinisati ndaenda munofanira kunge matora zvinhu zvangu ndisati ndaita hasha ndikaita hasha ndinorwisa imimi kuvabereki vakanga kuti iwe semhepo akati mira baba vako hapo panapa zvikanzi regeni kudandire baba regeni kudandire baba vanoti ivo vakatanga kunzwa mudumbu vari kubasa kumhanya kuti ndikasingaperi kusvikira vati ndiri kukumbirawo ndiende kumba vaenda pakiriniki vakasvika vakabatsirwa vakapigwa mapirisi ekunzi endai kumba mumbonozorora vachikwira bhazi baba vanoti ndiri mukombi kuenda kumba mudumbu makangoti wa ndopavakatanga kufonera vachinzi uyai pakati kubva ipapo mukoma KB kusvika nhasi anota mudumbu vachibva ipapo vakatungamirwa vakananga kumba iye ndiye vakatungamira kumberi achindikuziva vasvika ipapo wanike mukadzi uya uyu ataurwa shamwari yeye ndopamapake zvikwadi but iye hapo pakakiwa zvikanzi hazvinetsi shaidzai mapurisa hatipinde mumba mevanhu pasina mapurisa onimbute senge munhu kwai senge munhu akasvikirwa pachiwa panzizo endai kumapurisa vaenda kumapurisa kwanzizo kana zvinhu zvinokuwirirana itai vachibva vati iwo nyaya yacho iri kunetsa ndiye kuti munhu akabudirwa wacho ndiye anofanira kunge ari muridzi wenyaya pakataurwa nyaya iyo mukoma KB mudzimu uchibva wabuda obva enda asara ari munhu akutobvunza kuti kokuno kuti tiri kuno kuzvaita sei achibva aturirwa mukana wokubvunzwa nevanhu vakaungana vai naisisi imimi izvozvo muri kuona kuzvinozvi mune mvura mune tsvina makaita sei pane mweya wangu wachibuda pamuri ihama dzake mweya uri kuti imimi bhururu wenyu wamaishanda naye hembe yamakapfeka izvezvi ihembe yake kumba kwenyu mutori nefiriji nezvimwe zvamunai mudziyo yataurwa but hamuna kusisa kumba kwenyu makaisa kumba kunonzi kwanhengi kwakati ndikutanga kuchema
zvikanzi ichokwadi. Achingopedza kuti ichokwadi mukoma kebi tuku mepo iya buda. Mushada chi handi mauzwa handi tinotora hama dzake dzikati polisi kana kuti hapana polisi isusu imepo kumba kwedu so tikonzeresa izvi handi ndobva vaenda vachibva vanzi andina chinhu chandinoda kwamuri andina chinhu chandinoda kwamuri ndikuda zvinhu zvangu nengi nanengi pinde mumbomo andidi hanzvadzi yangu kana kuti muzukuru wani ndoda baba naamai vangu vapinde mumbomo kana vaona chinhu chakadaro ngavatore kana vasina ngavasiye vachipinda kaudza vari panze zvikanzi zvirimo musikana waya kubvunza zvikanzi zvakawaina uyu ndiye akawaina zvepanapo kukanaka friend yangu ikaenda mudziyo zvikanzi auzirana nemba kwati akatombobvunza kuti ingaona unemba wani zvikanzi izvo ndinogona kugara ndichibuda zvikasara zviri mumba zvigona kubatirwa rafu zvinhu zvangu ndichiri kusvida zvichiri zvichawani ndichengetere zvinhu zvikabudiswa mukoma KB nezuro ndobva zvaendeswa kupikumba saka nhasi ndopo vari kugara mafamilies maviri vakasangana mubatsiri achibva ati ini ndakuenda imi mitaurirana zvamataurirana ndoda kuzokuzivisai kuti ndichizivisa mhepo kuti wazive here kuti wabhadharwa chigara kwako avagare kwako ndoda kuzokupatsanura mweya wauku nemweya wauku nhasi ndipo rogara pasi vachitaurirana saka izvozvi musikana uya bo ari kutobika nekutogeza nokuita zvese ko pamuviri paanga anapo mukoma andati akatanga kubva pamuviri asati atanga kuita zvinhu izvi akatanga kubva pamuviri ndochiratidzo chakave chokutanga pazvinhu zvese ko iye paakamuka akatsva hembe haana kuziva here kuti chichiri kuti chichiri kuitika vanhu vaitomubvunza kuti kuchii but akatsvira parufu ipapo musikana aisati avigwa dzakanyanya 0713-938-538 0713-938-538 ECView muri kuti kudiniko